rukweza. Ndicheke rukweza. Ndipe banga rangu ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Hanzi kwaziwai vazukuru. Ndinofamba matekaira mukati tende mudare rachava remhuku tinzwe kuti tashupa chii mukati memusha. Handiroveri padumbu panapa. Handiroveri padumbu ba. Ndorovera kubvira pasi. Ndotanga pasi kubva kufoundation. Kuzojekesa ramunoda kuchenurwa. Ndojekesa ramunoda kuchenurwa. Asi ndaangira pasi. Asi ndatangira pasi kwavo. Univika ucherechedza mukati memusha wenyu. Ndotarisa mukati memusha wenyu. Hamuzi kundimirira zvakanaka. Hamuna kumira zvakanaka. Hakuna rugare. Hakuna rugare. Vamwe voti ngozi. Vamwe voti ngozi. Vamwe voti zvikwambo. Vamwe voti zvikwambo. Vamwe voti mamhepo. Vamwe voti mamhepo. Asi kuri kuda kwedzudzo. Asi kuri kuda kwedzudzo. Kuri kuda kwedambudziko. Kuri kuda kwedambudziko. Kubvira pasi. Kubvira pasi. Ndichiteera. Ndichiteera dare. Kukura kuyaruka. Ana baba ndana. Ana baba ndivapi? Azuva musharuka ndiwo ndiri kuona. Uri mukwambo? Ko baba wemusha uyu wauya ndeupi? Azai mugore musharukwa. Hanzi kwazivai muzukuru. Uya nditaure newe. Ndimbuya. Ndikutaura nambuya. Chiripo chiri kundinetsa chiri kunditambudza. Chiripo chiri kunetsa chiri kutambudza. Kuti mauya mafamba semhuri imwe chete. Mafamba semhuri imwe chete. Kuti mhuri igadzikane. Kuti mhuri igadzikane. Zviro zviende panzvimbo. Zvinhu zviende panzvimbo. Asi nhau yakusimudzai. Nhau yakusimudzai. Ndamboita sendaitsveta. Ndamboita sendaitsveta. Ndine yangu. Ndine yangu. Yandiri kutangira. Yandiri kutanga nayo. Ndinzwa mukuru wangu. Chokwadi ndiri kuona dzimu rakafuratira rakatarisa madokero. Ndiri kuona dzimu renyu rakafuratira rakatarisa madokero. Masara muri mhwere. Masara muri mhwere. Izvozvo. Iriko mhepo inobata anasikana yobata anakomana. Kune mhepo inobata vanasikana yobata vanakomana. Inosunga chiraramo. Inosunga chiraramo. Inosunga upenyu. Inosunga upenyu. Asi chanetsa chatambudza. Chanetsa chatambudza. Chamusumudzai mukati Chakusumudzai mukati memusha yenyu. Inhau yebvuri. Inyaya yebvuri. Remufi. Remufi. Mutorwa. Mutorwa. Mukati memusha. Mukati memusha wenyu. Kuti uri kudzoka mukati medumba. Kuti uri kudzoka mukati memusha. Akafa firo isina kunaka. Akafa mafiro asina kunaka. Ndonauya ndati handitangiri padumbu. Ndonauya ndati handitangiri padumbu. Ndoitangira kapasi. Ndotangira pasi payo. Tiri jeki. Tiri jeki. Titambanuke. Titambanuke. Ndoriningisa ndoricherechedza. Ndoritarisa. Kune nhau dzakawira pamusoro. Asi chekutanga mhepo yakadai nekuzumbaidza mupere imhepo yemukati memusha wenyu. Koshi ndodzoka ndoriningisa pamusoro pedare remushakabvu. Hmm? Ndipe banga rangu ndicheke rukweza nguva yakwana. Ndipe banga rangu ndicheke rukweza nguva yakwana. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza ndicheke rukweza. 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 Nguva ndiyo. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Nguva yakwana. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Ndicheke rukweza. Mupwere wakaita sewakafuratirwa nevedzinza rake asi wakaita kunge wakaningiswa nemi wemukati memusha kureva kuti ndimi wakumbereko ndizvo mbereko kuna mai kwaakama zano. Atichitaura kuti kumbereko ndizvo. Uku tinotaura kuti kutsvimbo. Mwere yakayarukira mukati memusha uyu. Ah, mudzamukuru. Mwere yakayarukira musha memushi wenyu here muzukuru? Kubvunzwa ndiwa nditaure newe namukwasha. Kwese yafuratira makore. Sei kwafuratirwa nevekwake? Ndakayamukira kwasekuru ndokwaakayamukira. Ndozvandozoreva kuti mwere yakayarukira mukati memusha kumbereko handizvo here kwakabva mai ndiko kumbereko kureva kuti Mbereko midzimu ndiko iri kwakabva kuchengeta kana kuti midzimu iri kuningisa ndiye mukati memusha wembereko nhasi kudzoka kwake uri kudzoka mukati memusha upi baba wake uripi Hanzi baba wake uripi? Hanzi vari Harare kudhorobha. Mwere yaisvikira mukati menyika akafa nenzira isina kunaka. Ah, vakadzi vekumba kwenyu vanotonga musha. Vari kudaira dare. Vari kuona varume vacho havasi kudaira. Kana chera. Vari kubatsira. Iwe hausi pano handiti. Hausi kudaira, uri kudaira kudaira kutaura nekuchembera. Vanondibatsira kudaira. Andingati unenge uri kushushikana. Aiwa, usashushikana mudare, mwoyo wabatsira. Umbodini? Doro unenge rinengesawo mugwere wekudzwa pamusoro pekufa kwakaita mufi. Muzukuru mbuya uri kutaura Kana newe. tateteka pasipo Unodaira. ndipo pamatendeka. Tabanza zvanza. Uyu mubvimo wemushavu unopaza matanga. Sei ronetsa rotambudza mukati memusha mhepo iri kuti ndakafa nezvekuda zvemusha menyu ndafa nekuda kwemhepo yemusha menyu makundinyengera mukadzi wangu ukunyengera. Hmm? Ura usati watotumbuka manga matonyenga kare. Saka mhepo iri kudzoka mungadzoke kana monetseka kuti makwenzi kana kuti miti munzora ndiri kureva kuti une miti yaari kubata hapana uvhi mushavu unzora ndiri kureva asi nhau iripo ndeyekuti kana mhepo ichinge yodzoka haazomiri anodzingira wozvo ndonyepa here mbwa. Aiwa, hatisi kunzi wakasangana nemhepo ba. Wakatarikira musha wakatanyanga muzukuru aranga yacho iripi mhepo inodzoka musha menyu yazve magore aya munotora muchizochengeta musha mangwana vakafira musha menyu mukavashaitira vanodzoka uri kunzwa randiri kureva uri kunzwa here sekuru vemusha Eh, munodaira pavanoti muri kunzwa here munodaira zvineo. Eh, muchembera eh, daira henyu daira henyu muchembere. chii ana shumba ana maswanda Mm. ndo vazvarisa vachipuhwa nyika kuti vatonge nekuti vanogona kutonga randinetsa randitambudza mhepo yemufi iri kumira mukati memusha iye angati asati ndazviona handimunzwa randikureva asi chenjerai moto uri kutumbidza nekuti wakatanyanga zvisinei nezvekuti muti handiona akabata muti kana kuti kufa kwakaita ndiye akaura uri kuzwa randiri kureva uhombarume uvhimi ushawi handimuri kunzwa asi vakatanyangana vakadarikira saka bvuri rinodzoka kuti iyazvo ini ndadzudzwa nechemukati memusha zvemodzoka motanyanga. Hmm? Ndokutanyanga kwacho zvekuchembera. Handisi vanhu vakuru kutanyanga. Ndikoko kukwira mukadzi. Vanozwisisa zvavanozongawo kuti hatisuda Famba henyu sei mbuya. Rega ndichidzoka kumashure kwandambosiya kwatati tidzoke ndamhanyira rekudai nekunochenera mupwere tamanzazvanza kuti handioni muti wekuti gwenzi ndiye akaura asi akazvipfuudza ndizvo were akaita kuzvipfuudza ndiri kuona bvuri rake riri kudzoka kudzoka kutonzi dzokera mukati memusha Zvipfuudza kuzviuraya. Vadzimu vari kutidzokera kumusha nekuti yakutsvagwa ndava ndeyekunyenga kwemukadzi. Ah, ndiye yakubatwa kuti mandidarika. Saka ndiwanduraisa nekuti waida kunyenga mukadzi wako. Asi ndodzoka mukati memusha wenyu wakasviba vazukuru. Mudzimu wemukati memusha wenyu wakambunyikidzwa kudai. Mudzimu wakafuratira ndikuona pfuko dzakaoma. Zvisina chiro. Mukati memusha wenyu maimboita chikaranga. Kuitira vadzimu venyu vakuru venyu ndokudzoka ndokunotanyanga musha kachiti kutanyanga kwasiyana nekutanyanga kwemupwere uyu uyu wakatanyanga nemakumbo handizvo here kwakubuda ziya kwakuyererera kwakugomera Kunya, kutanyanga kwaita kuri wakabata makwenzi akaipa yanova ndiyo mhepo yanzi inofanirwa kutsanangura mawira yakaita mukati memusha wenyu ndiyo inofanirwa kutanga tichinge tapedza togadzisa nawo chikaranga ichi uye anofanira kuchenura mufi ndinzwa mupwere eh, unofanira kuchenura uri mai asi wakatanyanga Renyu dare ramafambira nderei Shumba? Tiri mine ndokurwarira. Ndizvozvo. Yobatwa mhepo iyoyo. Eh, mhepo iyoyo iri kubuda. Ndiyo iri kutungamira mberi. Urunzwa ndikureva? Eh, saka chekutotanga anoda kuchenurwa mufi. Ndizvo here? Kuti kana mufi achinge achenurwa totarisa iri kumashure. Saka wakasungikana. Handiti mauya mudare unoda kurapwa, mwere dzinoda kurapwa. Une ari kubudwa. Hapana ari kubudwa. Asi matenda hosha kuapwere. Ndizvo? Vana vanoda kurapwa. Titange tagadzisa che hatiti titange toda kugadzisa nhau dziri mukati memusha uno. Hande uri bvemupembere. Mbumbunjena nde Charuka. Ndimakaona tiri pasi peziva. Ndimakaona marukuvhute. Yakazve mukaadzisa pwere kuti kana mwana uchinge wabarwa, rukuvhute haikona kuyeredza mumvura. Hande marinzi. Hino mupwere unochemera rukuvhute rwake ruri mukati memusha wenyu. Ndiyo mhepo iri kutungamira bvuri randaoneswa yechirume. Atanga kutungamira ende rinonobata bata pese rikabata apa robata apa robata kuti mutsvake handi marinzwa muchinge magadzisa asi akuya nenhau iri pamberi saka rinoda kuringaniswa kuti mwere dzisunungurwe tatenda vasukuru Unopera anobvunza. Unomubvunza here mbuya asati waenda? Shumba ndibvunzei. Inini ndinoda kubvunza kuti Wakusunga makumbo. Ndinoda kubvunza inini wana ruramba uri kurwara ndiyo mhosva here iyi? Ndiyo yakutungamira mberi. Nandiwe mupwere izwa uzwa. Uyu mutorwa une simba kunyanya werudzi undora ndiri kureva ndiyo ndingati ndiyo handingatoti haisi nekuti uri kujunga junga uri kubaya asi nhau yake iri ku iri kumashure ndava kana kuti mhosva nhasi mukaenda kuna nachiremba maporofita vasingabvunzi denga rekutanga nerepiri neretatu vanogona kutoti haa kufa kwakaita mpwere wakakonzereswa neu isingabudi nhau mamiriro ayakaita imi mova neiroro kunzi endai munoripira ngozi uri kunzwisa iyi nhau haisi yengozi asi ingozi hakuna wakabata banga akacheka asi ingozi nekuti kana makarera wapwere mukati memusha mubvana wako mukorore mubvana ndizvo womuzvara obarira mwana pamba ndizvo okurira mukati memusha ziva kuti mukuchengeta ngozi zviri nani kuendesa achiri kufamba nemakumbo ake chikamubata chemusha mako ingozi yamazvitsvagira musha mani. Magora aya. Saka nhau yegora rekutanga rindo rinoda kuti risusukidzwe. Rochenurwa ende mhepo yobudiswa yotaura kuti ndodei. Unzwa randikureva mupere? Raripedza iroro kwakususukidza nekuti ndo iri mberi hatikwanisi kuti iri kumashure tisati tapedza iri kumashure iri kumberi nandi dzimwe dzenguva unotaura dare rakadzika dzika nekuti handina kuibvumira kuti itaure ndaiti taure ndaongorora dare rake rafambira ari kuti aiwa akandishaishira wakanditanyangira pamusoro imbuya ndodzoka ipapo futi inini ndiri kufara hangu kuti dai ataura because ini ndiri kurwarirwa kurwarirwa kwangu kuti inini mhuri yangu ichene ipore ndizvo zvandiri kutsvaga handisi kupokana newe tiri ngemo ngemo eh, nekuti akabuda ataure uyu murume maitire ari kuita nemaitire akaita kuti inini ndiite maproblem andiri kusangana nawo Muzukuru tambanidza zvanza usadzambe une musana here? Mari yapera ndirapisa vana munhu anenge achitoona kunge ndikuita job neupenyu hwangu. Handidi matema handidi mapanga. Anenge urwadziwa mbe. Ndozwa Kana urwadziwa moyo wako haumbofari ba. Because kana munhu ariziva kuti akatadza achiti haana kutadza Unoona zvinorwadza kuti iwe hausi kurwarirwa. Inini ndisiri kurwarirwa inini. Ndikakubvunza kuti hausi kufamba here? Ukati saka ngozi ichabudiswa sekutaura kwekuita mupwere nhandi. Kana ikati wakaenda kune n'anga inonzi sore ndikupa muenzaniso kana mukotsanjera tinosvika pana mukotsanjera ndizvo tiri kutaura kuti toda kuti mhepo ibude kuti ndikaripanda ndoga ndoita sendiri kuteerera riri kutaura mbuya mhm. asi ndiri ndatanga dare rangu mhm. kuti ndinoda kuti mwere dzisunungurwe ndizvo mhm. kuti ndione pakufa kwakaita mupwere ndizvo ndona ndachenura mupwere ndikati mhepo yemufi akati handizi kusangana nayo asi ndiri kuiona iri pamberi pake ndoshaiwa kuti kusei ari kuti haazi kusangana ndiyo saka mufi dzimwe dzenguva haasati ataura kana kuti wabaurira pauri handisare naye musharukwa inofanira kudini yobuda yotaura yoringanisa gwara nenzira uye zvisunungure mwoyo yevapenyu vari kutambudzika nedzidzo Ndinotenda kana iye muzukuru wakatadzirwa neni ndiye wandiri kurwadziwa. Mwana auraye mwana wake pakagadzirwa ndine wandati kune akauraya here kuti mhepo ichataura chii chakamusundaidza kuti azvimange ande pamwe ndikuona zvisizvo ini ndiri kuona wakazvimanga ndiro ndizvo mbuya uzvisunga uro nandi ndizvozvo chaizvo nhasi unotori ndakadzipwa ini handina kufa nekuda kwangu asi vodzoka vanditanyangira saka ndakatarisana naye saka ndoda kuti mhepo igobuda itaure yoga inzwai vana shumba ndisingakunonotse kana kupedzere nguva neiyo nguva yehomwe yangu yaenda rinoda kuti zvisvikwe pakati pemusha kusiri peava pamusha peuyu nokuti ndo pandiri kuona bvuri rotipandira rotitaurira kana richibudiswa pamupwere robudiswa pamupwere une mwana usingazivi chivi nandi rodini rotaura karoka nandi roringanisa rogadziriswa tozoringanisa nhau dziri kumashure tatenda vana shumba rakujekera shumba chikwereti chaunacho ndechekuti ini ndatotofara dai zvichiita izvi arinzwaro rine urongedzwa hwaro kune zvimbo inzwa muzukuru kune tsvimbo inini dambudziko rangu inini ndiri kurwarirwa izvi zvinogona kuzoitwa gore rinouya. Muri kupazvisa Mushitirei gore rinouya. Aiwa nachiremba. Ndipo pandiri kutaura ipapo. Aiwa, izai tibatsirane. Inzwa muzukuru. Dare hauzivi maitirwo anoita matare. Nditeerere, ndimbonditeererai. Matare. Matare hurongedzwa. Handi muri kuona tsvimbo yandinayo iyi. Yekupanda chete matare. Yekubudisa ngozi yasara mumusha. Ndizvo yekudana mhepo. Saka ndoibudisa nini? Inini ndandiri pakuda kutaura matauriro ari kuita mukoma zvoshuwa mwana haasi kuita zvakanaka. Asi ini zvandaifungawo hangu sekuru mutibatsirewo tichimirira mukana wenyu kumbopomhodza mbuya kungopomhodzawo chinyi urwere kuna mukoma tichigadzirisa hedu Anorapika asi kari kari ngozi kana iri ngozi inotopera nekugadziswa nekuripwa. Handi muri kunzwa Ndizvozvo. urongedzwa hwematare. Saka achinzi matare harina kunzi dare. Iri mapinda dare. Tichapinda matare. Ndizvo. Hatirereri kare. Kana rikarongedzerwa mukati muchembere, simukai netsvimbo yenyu mangwana. Ndanoturumira katsvimbo yangu muninga. Ndoshanda ndaireverera kuti ndoranda kuenda nekuti randakumbirira kuuya kuno ndeyekuchenura pwere kuti uyu muroyi haasi muroyi. Uyu ari kurwara ada kurapwa. Ndizvo. Iyo yekuda yebasa iyi iripo tsvimbo nhema yakasiyana netsvimbo ino. Iyi ndeyematare yekuchenura matare yekukumbira pfuma. Handi mari nzowapwere vangu. Handisi kupokana newe Shumba. Zvauri kuda zvinoda mwoyo wako ndozvandinoita. Pamusoro ndinoda kubvunza Shumba kuti matenderana nazvo here? Handiti mandiona zvandokuna maisukira. Muri kutenderana nazvo here kuti ishu kuti mwana handiti mwana wakafa pakunyenga pamakaita mukadzi wake? Handiti ndiko kuti aidaira koma ndoita kuti ndizvo ndakaita. Inhasi here mama kuda kutanga ini kuti ndikakuramba. Ini ndinoda kubvuma kuti ndakauraya. Muchinyoresa samaniso mati akauraya. Uraya ndiko kwandaramba. Uraya ndiko kwandaramba. Kunyenga ndakabvuma. Audio iripo papa Shumba. Mutaure neShumba. Uya wati haana kuuraya. Taurei. Asi akapinda mumba memuzukuru. Ndiyo yangozi. Wabvuma here? Ndizvo kuda kuti chii chakanyatsoitika sekukumbira kwaita muzukuru ndizvo. Siyirai mhepo mukana izotaura yoga. Regai kumbomutongesa. Regai kumutongesa. Ndanchidairana naye handina chandapokana naye. Munhu wacho anozochinja pamberi. Aiwa ka anochinjei? Tatidare tiri kuenda pamusha pake. Pamusha pake ndopatiri kuenda. Mhepo yonobudiswa yotaura mafambiro zvake. Uyu Shumba anenge aripo asari. Handina kutombonyora kuti akauraya. But musandinokuuraya ndokwandiri kuramba. Iyo kana iyo ichinge iriyo mhepo yazobuda ichiti ndakauraya. Samanisi But akuchinzwa rayo. ndopandiri kuramba. Zvataurwa nambuya wajekesa. Kuti hamusimi makauraya singozi yamanayo ndeyekutanyangira. Pamusoro Ipapo. mauya kuchenurwa Ehe. kuchenurwa kududza kuti kana achinzi akauraya ozonzwa akauraya kana kuti hau hauna uyu anzi ahana mhepo iri kuya pane chikonzero chinoti Chii chakaitika kana kuti mumashure mekunge munhu afa pane zvakazoitika here? Munhu afa. Mbuya ndinoda kubvunzwa mbijana. Panepo ndoda kubvunzwa hangu. Sekuzwa chishona ndiziva. Uri kuzi uyu murume uyu akazoenda after. Pane mhepo. Ah, riri kundirambira kudaro. Iwe ndiwe uri kuti after. Akatanga. Ndizvo zvakasundaidza. Ndizvo zvakasundauraya munhu. Ndizvo here mbuya? Ah, ah, handipo pakuuraya. Chimbomirai nhau yekuuraya yamuri kutaura yamuri kuporofitana mega imimi. Ndiri kutaura nhau yekuti wakatanyanga. Ndizvo. Ndokunosvika munhu paku kusvikira futi munhu achitori munyoro. Kuroti dai rakatanga kubvira kutotanyangwa nanzve sekuru nemuzukuru vachinzvenjerana. Ndizvo. Kana usina kuridudza haana kuridudza. Saka tatimirire mhepo itaure mafambiro azvakaita. Wakunzwisisa muzukuru? Iya, dzinotaura chinhu. Kuti tasiyana tasiyana kuti iwe uri mu uri mu uri mu uri muchimusamanyika ini ndiri muzezuru. Ndozvangosiyana pakutaura. Ndati nhau yekuuraya haisiyo iri kutaurwa. Tiri kutaura nhau yebvuri mamire ari kuita. Mufi ari kungotaura nawo yekutanyanga kuti uyu. Nekuti ini chachiri kundibata ndechekuti kana isusu tisiri kugadzirisa zvemusha wedu, hari dzakaoma, handidya, izvozvo zvinourayisa muzukuru wedu, handidya. Zviri kuona hazvikwanisi, ameno asi hazvikwanisi kuurayisa muzukuru. Ndatichimbosiya inhau yekumashure, regai izotaurika yega, titange mvuri riri pamberi. Saka tiri kuti akauraya asi haana kuuraya. Tsananguro dzichaitwa takumba. Akauraya asi haana kuuraya. Handida kuona kamubatira. Asi haana kuuraya. Chakamuurayisa ndo chatoda kuziva, richitaura rega. Imimi magutsikana kuti dare renyu ramukokusimudzai uku nderemuzukuru? Handiti magutsikana? Point one ndizvo, asi rakuda kuchivhenekwa kunzi chaurayisa muzukuru imhepo. Magara munonyenga, musaite senge musinganyengi. Nemuvhimi uyu abvuma. Asi kuti wakazonyenga wakazunga, munopindira kana varamu munonyenga. Unofanira kuchiripira chii? Saka rusaite sekunge rashamisa. Chatoda kunzwa ndechemufi, uyezve nedzudzo mawiri aro kuti chii chakukonzeresa chete, mosunungurwa. Iri yekunyenga, varume vese vanonyenga. Asi patisati tatadini, mufi tombomusiya kuti uye achenurwe, tinoita sei? Bvuri kana richinge rabuda rataura roga, ndo rinosiya ramusunungura. Asi ndataura nawe kuti musakangana naye kuti uye anofanira kuchenura mufi, uyezve nhau yacho iri kuchenura ndee. Uyu ari kufamba. Handirambira ati kwete, saka ndati handikwanisi kupokana nemi, bvuri rega ngaritaura. Omanikidza here mbuya kuti wakafamba wakadaita? Ndonga pamwe ndoita kunge ndiri kudzokerera. Saka zvaa zvekuti mhuri imimi monje mochinoungana manje maikuchiziva kuti Madheti acho akasununguka. Eh. Mauri akaita pano ndotanga tini rundotaura kana maprofiti uri kufamba paurwere, ndizvo zvandotsanangura. Nandisi kuona mutsauko, wana vari kuzi mweya uyu ndo uri pamberi kusimudza chi kandosvika kana pane munhu usingagoni kuprofita, unongo tiri kuona muzukuru, muzukuru anotanga pano kwese kotabva kune zviripo zvemumusha, asi muzukuru wedu ndiye uri pamberi pari zvinhu izvi. Saka Saka totanga iyi iri kunetsa, tozobata bata hedu. Zvemumusha izvi. Zvikukonzeresa vana kurwara. Ngozi mukuona inini ka? Inini handisiri right. Ndoda kutaurira. Ini pandinoda kudzoka futi ndipekuti murume uyu zvinhu zvake izvi uda kuzviita riini, because ini ndiri kurwarirwa. Makuchienda penyu maimochiitaura. Because izvezvizvi ka atipedzera nguva akatiunza futi kuno, tikabudisa mari, handiti muri kuona izvezvizvi kwese kuini ndiri kubudisa mari, kana mari dzandiri kubudisa apa ka ndedzekuti iye murume ari kuziva problem dzake. Urikuona? Shumba, Shumba. Zvinorwadza. Dai maenda apo. Nemuroora. Mochinobhuya manje mochibatsirwa naShumba. Mwana watete uyu, muroora mwana womuzukuru bani. Uyu ndiye first born yemurume wangu, mai guru mai uyu ndiye mukadzi mukuru pakuroorwa kwangu. Abva abereka mwana uyu ari chi ari one, ini bva ndazoroorwa. Saka tete awa mai wavo wakasiyana nababa, wari kugara kwasekuru, ndokwagara tete newana awa. Umwe wacho mwana wemufi uyu muri kumuona, mwana wemufi wakasidzana nao. Saka ivo wana akabereka wacho wabva warerwa kwambuya kwakurugara mai. Saka isusu mwana wanga famba neavo kuenda Joni, kuenda kubasa, tikati endeiwo nemwana atsvake basa, ndokwaenda kwabuda mudogo wana sekuru wavo. Aiwa, wakangoita zvekuti waendwe akadhakwa, wobva kugara.